That you've got to give your way out. In a dire situation. I met a verse. I've whatever and that's not in the Bible. I think around 8 times it's done a revelation. But this verse doesn't know. Even Proverbs chapter number 22, verse 7. It says, "The rich ruleth over the poor, and the borrower is a servant of the lender." So today we are talking about poverty. So tichabata tichitsanangura tapedza tichataura zvinoratidza kuti munhu ari poor. Tichabva ipapo totarisa zvinokonzera kuti generation kana kuti nyika iri poor. Tabva ipapo tichazotaura kuti chii chingaite kuti munhu abude poverty. So before I continue, tinofanira kuziva zvakare kuti malevels epoverty anosiyana. Kune mumwe anogona tokuona semunhu ari right, but mumwe uchiona sekuti you are not okay. Saka we will also speak about those levels of poverty. But pane mumwe aishaya neniwo pamusoro pemunhu anonzi Oprah Winfrey. Angachiwacha Oprah Winfrey. Oprah Winfrey angachitaurawo matamburiro aakaita muupenyu hwake kuti kusvikira azova zvaari. And Oprah Winfrey angachitaura kuti I suffered so much to the extent that I would eat cereals without milk. And this one was saying, what's wrong with this guy? Cereals? And then it switched off with sikuziva kuti nhamo chii. Unotaura zvamacereals ndo chii ichocho chinonzi. Tachitambudzika in different isusu vamwe taienda nemhuri yese kunotsvaga hacha, dzouya dzoningikina topakurirana todya toona kurara nekumwa mvura, and someone is talking about cereals. Saka ndo masiyanira akaita poverty kuti unogona kunge uchifunga kuti wakatambura, but then ukazonzwawo mumwewo akutsanangurawo what they have gone through, you discover kuti zvangu zvanga zviri right. And I want also to talk to people kuti dzimweni dzenguva poverty inogona kuhide in situations, because poverty is a spirit. Unotori mweya wakashata chaizvo, and it's one of the tools which the devil uses kuti maduties ake kana kuti mabasa ake anyatsofamba zvakanaka. Tikatarisisa Kristu paakauya pano panyika, purpose yaakavinga Kristu was to die for our sins, anditika kuti isusu tive reconciled back to God. But Jesus, when he came, akararama about 33.5 years. Paakauya ari kasvava, bhodhi make makanga muine ropa zvokuti dai zvakanga zvingori zvokuti auya kuzodhila nesini chete, kari kadiki kudaro kanga katori right kutorerera pamuchinjikwa, ropa rodeuka vanhu vosunungurwa. But Jesu wakatokurawo zvakare, akatova munhu akafamba panyika, akatotumwawo kunoteka mvura and all that. Akatombonzi handei kumba kwenyu and all that. Akati mwanakomana womunhu haana pekuisa musoro, kuroti aitotamburawo. You understand? And now Bible riri kutotsanangura kuti nekutambura kwake ikoko wakatambura kuti isusu tigova vakapfuma, which means salvation chaiyo yekudeurwa kweropa nekuregererwa kwezvivi yakatora about 6 hours dzeupenyu hwaJesu kuti ive complete. Akatodeclare akati it is finished. Right. But ane 33 years dzaakafamba panyika achidhila nemasituations akasiyana-siyana, including poverty. Ane nguvawo dzaakashayawo, ane nguvawo dzaakava murombo, so that there may be a divine exchange. Achitora urombo hwedu achitipa kufoma kwake.
So you will discover kuti pa ministry yaJesu kandi pakufamba kwaJesu mune zvaaidhilawo nazvo haana kusiyawo zvakare poverty. And you will discover kuti Jesu paaidzidzisa vanhu kunamata nepaainonyengetera hapana paakanamata achiadresa poverty. So you will discover kuti poverty haiadreswe neprayer chete. Ukafunga kuti unogona kupinda muprayer unamata kuti poverty yende umuka kuseni wakapfuma hakuna zvinhu zvakadaro. Right, money answers to money. Yeah. You know, watotanga kusvika iwaenda yadza mari. And then what but it does. Yeah, yeah, it's okay. Pane zvakada kutaura. All right, it's okay. So now, uchaona kuti urombo chinhu chinounza discomfort muupenyu hwemunhu. Number one, haugone kunyatsofadza Mwari kana uri murombo. All right, you're touching some things. Ukadiscover Mwari achida vana veIsrael vari muEgypt, haana kana wani mutemo waakavapa nekuti vaiva varanda. Haugone kuudza muranda zuva rekuenda kuchechi nekuti upenyu hwake hauzi hwake, ndehwake amuopresa, according to the verse that I have read. Saka chii chakaitika naMwari? Akatanga vaudza kuti muri kutanga fana mabuda muuranda. Ndobva ati hamubudi chete makadaro, muchabuda nezvinhu, negoridhe nesirivheri nemombe dzenyu dzamuchanoshandisa pakunondinamata kwamuri kuenda. Zvinonzi Mozisi achinoapia pamberi paFarao, akaudza Farao zvikanzi kwanzi naJehovha regedza vanhu vangu vaende. Farao akati it's fine, ngavachisiya zvinhu vaende kwacho kunonamata muwilderness. Mozisi akati zvinhu izvozvo ndozvikutodiwawo pakunamatisa Mwari wacho. Zvamuri kuti tisiye, saka hatigoni kusiya zvinhu nekuti isusu nezvinhu tinonamata Jehovha. Remember tichitaura pepe God and Mammon. Tichiti mari yako inofanira kunge ichinamata Mwari pamwe chete newe. Saka Mozisi wakatoramba kusiya zvinhu, vakabuda vari vakapfuma. Vachisvika paSinai, Jehovha ndopaakati chigarai pasi ndichikuudzai zvekuita nezvekusaita. Last week ndakafesa a lot of questions pamusoro penyaya yepork. Inodyiwa here kana haidyiwi? Inodyiwa here kana haidyiwi? Yes, in last ndikatongotanga kuona kuti dzimweni dzenguva nhamo futi ine contribution mumaquestions akaita sewaya. Kuti you can't afford. Ukanocheka health wise. All right. Pork haisi health. It is true. Yes, confirmed. And but ukazvitarisisawo economically yakachipa ende inonaka. Saka afungawo kunakirwa asina mari, chinhu chiri easy kuti access ipork. I told you, you're touching some things. Saka uri kuona here kuti tinogona kunodzoserana kuna Leviticus kuti vakati chakati musadye, chakati idyai. Ndavandandi vaiudzwa izvozvo kuti chakati musadye, chakati idyai. Vanga vatori nazvo zvekusatodya nezvekuzodya zvacho. Uchaona kuti isusu tinogona kutosara tichirambidzana zvimwe nezvatisintorina access to. Tinogona kutozviudzana kuti hazvidyiwi, kana tikada kuzvidya hatizvidyi kana hatina mari yacho. Imagine right now, pane kumwe dzimwe nzvimbo dzokuti haugone kunonambidza vanhu kunwa waini ka. Inodhura zvekuti vanhu vacho havagone kutoiafoda zvekuti haisitombori pasubject and haumbofa wakanzwa kuti kuna azoinwa. So you discover kuti poverty inogona kucontributa mukudyiwa kwezvinhu zvese zvese. Kumamisha kwataigara pane twunhu twaidyiwa. Ini ndaimboita zvehunting izvi. Ndikambobata kamwe kamhuka kainzi kajerenyenje. Ameno kana muchikaziva. What is that? I don't know. Ndozoti kanonzi kajerenyenje ini. Kanhu ikako kanotyisa kana kutarisa pameso. So ndokubva ndaka. Please don't tell me you ate it, Bishop. Listen to me. Oh. So ndakabata kajerenyenje ndakakatya.
But then I didn't know kuti kamukai. Nasanda zondo kanonzika chirenje kacho. So I held the animal by the tail. Boss kane muswa karebesa smith. And I drag it home. I had to drag it home. Ndichishika ndova andaratidza baba wangu ndakati ndokamuka kandaita sei kana uraya. Zvanza kanonzika chirenje chaka. Kanoda gatikabikire imbwa. Yakadyiwa and all that. Ndokubva kaenzi ndobva kaiswa pamoto kachivhurwa makusha. Iwe kakatanga kununa zvokuti kakatanga kudzima moto kachitsemura skrini nemafuta. Ndakazongonza mudara kuti torai poto. Moto ndokubva yatorwa ndobva yaiswapo ndokubva kachekwa. Amai akati koma maakutoita zvepoto dzangu muchibikira zvinhu zvembwa kuti zvidi zvakanzi iwe imbwa hadzisi varungu chaiva chaiva vanonyatsobikira imbwa zvakanaka. Yakabva yachinja yandobva yaendeswa kuvarungu kuti vanobikira imbwa. Imbwa dzakabva dzatanga kuva special musi iwoyo. Ndokubva yabhoiliswa pa ndakazonzwa kunzi ndipe matomati ndikubika ndega. Kakabikwa kakadyiwa nevanhu. Isusu tamwe takakaona kachifa nezvakaita takasema, but vakaona mafuta achinuna vakadya. So you discover kuti pane zvimwe zvinhu zvokuti poverty inogona kukuita kuti udye zvinhu nezvausingadi iwewe, because kana uri murombo haugone kudya zvaunoda, unodya zviripo. Imagine kuti unogona kulidwa pakudya kajerenjenje nekuti kanuna mafuta. Hauzi kuti kanodya musango imomo, hauzi kuti kanorarama sei and all that. Zvokuti kana rebhizi rekati hakana, hakuna anoziva izvozvo. Because of poverty. Apa ndoda ngotsanangura chete mashatiro ayakaita. So poverty does not give you a choice. Poverty does not give you a choice. Unoita zviri on the ground. That's why you discovered God looks at them in Egypt. Andizika? Vanoshandiswa at the mercies of the taskmasters. Imagine if God had to give them Sabata. Vari Egypt. Raitedzerwa nani? Do you think Pharaoh would buy that? Saka, what did he do? First, he liberated them. Gave them possessions. Gave them the law. And now who break a law? Kwanga kwa yava choice yavo. Why? Because vanhu vakasununguka. Mwari akavaudza kuti musashanda musi wakati. Havana reason yekuti rati tinoshanda. Why? Because vanazvo zvavari kuita. Chikafu vari kutonzi musi kuti mangwana isabata. Anditika nhasi Mwari uchati nhonga idouble yemana, so that you may save for tomorrow. Saka kana akukuudza zvekuita, you have got abundance, une kodzero yekuobeya Mwari. You will discover there are many Christians today who are not going to church because kubasa kwavo anonzi auye Sunday iriyo zuva raanonamata, anonzi auye Saturday iri zuva raanonamata, anonzi auye Friday iri zuva raanonamata. But nekuti murombo survival yake iri pabasa iroro, anoti Mwari ndofunga muri kunzwisisawo nawo iri pano. Andina choice. At the end of the month, I need to pay my rentals. Pakadero, you stand on that word that says kuti mweya urukuda. Asi nyama ikuruiswa. You understand? Yes. Saka you discover kuti poverty inogona kukudetect how you ought to live. Zvekuti unotanga uchaudza mufundisi kuti ndakanzi ndiuye musi weSaturday, saka ndina matireyo kuti tikwanise kuita sei kupuwa off. Saturday inosvika uri pabasa uchinzo kubatikana kuti nai Mwari ndakutadzirai. Next Saturday unosvika pakuzochijaira manje. Zvokuti neimwe Saturday unopuwa off nekuchechi kwacho uchatoenda because hauchazvizivi kuti kunonamatiwa. Unogona kutoheduka nekuda kwepoverty. So you will discover kuti kunamata Mwari uri at the mercy of other people. Kunodetermine nekuti ivo vacho vanoda here kuti unamata kana kuti kwete. Ndo panapa pandikuverenga panapa zviri kunzichi varombo vari subject to the rich. And the lack of money is the beginning of all evil. Ukaida unopinda mutsekwende, ukanyanyoidisisa unopinda muproblem. Ukaishaya zvinokutuma kuti unoromba, zvinokutuma kuti unotsvaka vamwe vanhu vanokuitira mapipi, zvinokutuma kuti unomira mumugwagwa, zvinokutuma kuti unoita zvimwe zvinhu, you work against your own body.
sometimes because of the lack of money, the lack of money. So you discover kuti it is now Satana akaona takutadza kukurambidza church akunzira miedzo muchechi wadi washingirira ane kwaanomhanyira kwaanoziva kuti uku kunokupusha kuti umusevhe kabisira anonobata kuarea yeprovision mulife yako. Provision ikashayika uchadiscover pane zvimwe zvawaiti izvi handife ndakaita ine unoita. It is true. Unaziva kuti right now kune vamwe vanhu vari kurarama upenyu hwakaoma hwakasungikana kudarika munhu ari mujeri nekuda kwezvikwereti. Ane zvimwe zvikwereti zvokuti akazvifunga somusoro wake unotema. There are people right now that you see vari kudrive motikari who are poor. Because apa ndangachitaura poverty iri inogona kuoneka iri general. Kune vanhu vane zvinhu vari poor. Pazvinhu zvese zvaainazvo hakuna kana wani chake ndezvekukwereta. And now you're poor because you have no peace. You're poor because you've got no peace. And you do not even have 100% ownership to what you are supposed to be having. Or what you claim to have. Or what you claim to have. Vanotokuona vane mota vanofunga kuti dai vari iwewo. And vanotoshamisa kuti unogara wakasuwa chii. Nyamba bhengi riri kuthreatena kukuatachira imba yako. Uri murombo. Tine vamwe wokuti anoshanda mucivil servant. But chaanongonotora chete ipayslip inenge iri kumaminus chakazenge vechakati vachifona kuti ko mari dzedu hadzina kupinda yaperevera ipei yapera. Anoshanda but murombo. Yeah. So like what I was saying, poverty in levels. There are people who have got things yet they are poor, because the greatest poverty of all is the poverty of the mind. It is the poverty of the mind. Coming through on WhatsApp, Bishop ininda katambura zvokubika mafuta ekuzora necandle hanzi ndainyika bhotsu diki mumvura inopisa kuti ndikwane nekuti ndo yandapiwawo. Ari kundirangaridzireko zvinhu zvekandle. Ndo zvamaita here? Komani. Oh. Ingaizora takazora candle, tikazora grease repamota, tikazora oil yemota, tikazora margarine. Yeah. I'm not going to church at the moment because I am at my lowest financially. We are both out of employment. Each time we went to church, I was going to church, there is always money which is needed to be paid, and the MC will say, "Andive pamberi kana marisa tiakwana." Yeah, you feel so small when you don't have money for some of these churches and some of the church needs, and the money is announced pajekerere. You see now, and one of the poverty yamutadzisa kuenda aisi yake chete ne chechiwo chechi kava poor futi. Ukaona MC ndikataura ndakamira office, ukaona MC akamira paidzi mungwati sitamudza usabva pasina mari ndava tinenge tatoudzwa futi nemuridzi wevenue kuti kana musina musadzoke pano next week. Andikuri kuona kuti chechiwo ainawo payo pekunamatira, iri kupiswa nevaridzi vevenue, iyo yoenda kumacongregates asinawo. You discover kuti zvikatoramba zvakadaro andibona uyu haana kuenda, umwe wacho acharega kuenda, inovharwa chechi iyoyi. Chaivharisa chii? Poverty. Nekuti kuchechi kunofanira kunge itori nzvimbo yakatosununguka yekuti even iwewe ukanzi wanesana nemurume uri kunzwa mwoyo wako uri kurwadza unongonosvika utoenda pana kete kuti ndivhurire muchechi ndakupinda ndakunamata. Ndo zvinofanira kunge zvichiitwa. But machechi mazuva ano mazhinji haana panzvimbo dzawo dzinonzi idzi ndedzekunamatira. Makoreji nezvikoro zvavana zvapinda bhizi navanhu vemachechi. Kushupika iko kuyako. Pane mumwe muchechi maunopinda marata ekuti kana ukanzi arohwa nepawa munhu anonochekwa, unoona maasha kumira nekuchangamuka kutyira upenyu hwavanhu. Kushupika. Uchida kunamatira munhu so unoona aisa gumbo kumashure kuti ga achibhenja kuti handidoni nemhaka flow yakazara madhaka anoshandisa kana ndikadonera ipapa ndinonokwira sei kombi kudzokera kumba.
Tinoseka namoseruka. Tirikushuphika kani. I'm telling you, this is real. This is real stuff that you're talking about. Yes. Also coming through on WhatsApp, anzi imwe poverty usimbe bishop musakangana kupabata ipa. Aiwa katukwenda iko yaruda ndipedzere ko mari zangu sandapedza kurekera naye. Imbomira iwe. Yeah, Hansi, man of God is being used mightily. I believe deliverance is actually taking place because these are some of the situations that we come across. Hansi pachokwadi ichi ndo chokwadi. Ichi ndicho chokwadi. Unaziva here kuti zvataurwa nemunhu ataura nyaya yekuti tiri kumira kuenda kuchechi. I don't know kana wakamboishayawo mari yeofari. The feeling basket richidarika apa so. Unoziva unopedzisira vamwe vacho vanopedzisira vaenda kuchimbuzi kwavanga vasingadi kuita kuti bosi kuti ende vamwe vacho vanobva vati unza nikikini offering yako kunokuota kunonyatsooneka nemunhu wese kuti iwe hauna kusvikako. Apa urimo muchechi uri maijudha apa vanhu vanenge vakakutarisira kuti uzoni panenge imini vanenge vakati vamwe vacho vaziva kuti mafuta munenge muchizora vanobva vafunga kuti chi una mari stereke zvokuti vakatokuona vanototi munhu ari stingy aisawo kana offering. It also makes you feel bad. And then there's a scripture, Bishop, that says kuti do not come before the Lord your God without empty-handed. Yeah, do not come before the Lord your God empty-handed. Ndo mwenotisungira weyo yendi ndo munomira nayo vafundisi kuti usauya pamberi pake usina chinhu. Zvino ndodi iwe ukatonzwa kuti Mwari achitotaura kuti usauya pamberi pangu usina chinhu, ibva watoziva kuti Mwari are against poverty the same way you are against poverty. Chibva watoshandisa verse iyo to your advantage going into the presence of the Lord. Kuti how can I come before your throne empty-handed? Uropafadzai mabasa emaoko angu zvandinoita ngachiropafadzwa. Yotova a way of prayer uchidhila nepoverty muupenyu hwako. Such profound and truthful topic namo zvechokwadi inosungira. Bishop vapinda nomunda medu. Amen. Anzi zvonindi Proctor uyu anzi taurai zvenyu zvikwereti zvinotemesa musoro tanzwa nazvo. Anzi Bishop kamuka kako ndokaziva kwedu kuzhombe kakadyiwa nevanhu. Anzi kane mafuta asingaiti. And someone also came through and is helping us along and said that what did you call it? Kamuka. Kamuka kajerenyenje. Anzi zvoni it's oh man. I'll get the name. It just slipped my mind. Oh, there's an English name for there that. There I is. still was going to get it. And It's a mangoose. A mangoose, yes, okay? It's a mangoose. Okay. And you know, wamwana tsoko. They eat monkeys. Tonzikana mabata tsoko. Ndipei ndinodya. So some of these things zvinokonzerwa nekuti munhu anenge asina. Saka anodya everything that is at their disposal. That's how wicked poverty is. There's some that are also saying I think poverty is not spiritual, but it's a mindset and it's a perspective. It's how you look at things. Zvese izvozvo ichokwadi. Kune vari poor nepamusana pekuti isimbe. Poita vari poor nepamusana pekuti havana information yakakwana muupenyu hwavo. Ndataura pepa kuti the greatest level of poverty is the mind. Kune vanhu varombo. I think next week ndichada kuti nditangire pakuti how do you, or maybe nenguva yasara, how do you discover kuti munhu uyu murombo? Number one, kune vanhu vane zvinhu asi vari varombo. Okay. Number one, munhu iye anooneka nekuti kana akupa chinhu haagone kuchinyarara kuti ndakambopa nhingi chakati. Munhu iyeyo ukamuona ziva kuti uri kudhila nemunhu murombo. All right. Zvekuti ukatozonetsana naye anogona kukuverengera kubva 1994 zvinhu zvaaikupa achiziva $2. Anoziva everything to the last dollar. $2 yes. Munhu iyeye ane a poverty mentality. Ne 5 cents yakatsura. 5 cents yakatsura. Koita mumwe wokuti kana uchidanana naye anokuitira zvinhu. But kana marambana anokuunzira list kuti right une magwavha angu matatu awakadya ndikakutengera maheu ndikakupanzira tatu. Anoziva iko kutomboziva kutaura kuti nezvandakakuitira kuri nani. Anoziva each and
everything chaakakuitira achikuzoti bring back. I need to send this Munhu message to iyeye few people. murombo Right. wakadanana nerombe rine zvinhu Jesus. ndozvazvinoreva. That is a poverty mindset. Did you just say that? Yes. Kondozvinda mweya wehurombe because kupfuma kunotangira mundangariro. How do you think? Do you know there are other people who do not have much but they are not poor? Even in their conduct, even when they help you, you discover kuti munhu andibatsira uyu mari zose zasati awanda but munhu uyu ari kuenda kure wakapfuma. Do you remember the rich fool? Yes. He was poor. He was. He had things but he was poor, and God came and told him that you are a fool. The way you are talking and the way you are thinking about your wealth zvikuratidza kuti iwewe aukodzere kunge uri panyika. Tomorrow you'll be in hell. There are people vakakubatsira vakakuchengeta iwewe nanhasi chikwereti kwavari varombo. Ausati wamonzwa here zvinonzi urombo ndipo panotangira urwe? Yes. They think that whenever they help somebody, that person atone chikwereti now. It's witchcraft. It's witchcraft. It's poverty. If watoziva kuti munhu eye ane zvinhu akatokwanisa kuhelpa but zvinhu izvozvo zviri pamurombo. Yeah, those are some of the signs dzinoratidza kuti munhu uyu ari poor. Saka uchaona kuti hakusi kuti ashaya chikafu chete dzimwe nguva kuva nacho but zvaanoita kana ainacho zvinoratidza kuti who they are. Koita mumwe munhu kuti anofunga akakurira munhamo stereki zvokuti anofunga kuti relevance muupenyu hwake ine chekuita nezvinhu zvaainazvo. Zvokuti kana aine mari anobhula everyone around nokuti anofunga kuti ndoinomupa value. Nyamba Kristu anombotaura achiti value yemunhu haisi pazvinhu zvaanopozesa zviri physical. Chine value pakati pandiri nini nefoni chi. I am of value. Saka foni yandakabata inoita value kana yashandiswa neni because iri pamunhu anokosha. But inini kana ndakufunga kuti ndaane value ndandine foni ndiri murombo. There are people kutoti kana asina mari anoita nga asiri munhu hana that confidence with themselves. The moment yaanongobata mari atochinja. Are in high spirits. Atogara munhu iyeye ari poor. So Bishop, we are continuing with this topic next week, poverty. No, we are starting it next week. We are we are starting it. Yes. This was just laying the foundation. This was just laying the foundation. We are going to dig the causes of poverty. Okay. Yes. All right. Because I think mabata vakati ohanzi saka ndoenda ndonoti sorry here kune musikana wandakatorera zvinhu umwe akati zvoni saka ndoedzokera here ndonoti zvoni you are a poor person. No, I don't think you should do that. But iwewe nyakutora zvinhu usangonoti sorry kana zviripo itonodzorera because asi zvako pawakazvipa zvakabuda mumaoko mako zvakabva musimba rako. Ukaona uchipota uchipa munhu zvinhu usungirira tambo uchipota uchidonza kuti azive kuti wakamba zvinhu uyu aina abuser. Zvinoita vanhu varombo izvozvo. On that note, thank you so much, Bishop. It's a wrap on Soul Food. Back next week, Tuesday. Stand by for the news.